Hello, welcome back to yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. This is Party Twice farmhouse being built. Kamdon kangu akatorara. Kamdon kangu. Boys, basa rokuro. Apa kuvhura rimwe door. Apa kuvhura rimwe door, rushanda baba vano. Rushanda. Apa pangosara mawindow yedu ama manje. Apa ceiling. Tubing yese atakatenga baba. Arotenga iyo vozodei vanhu marume acho mukato apa madhamu imbosota nyama andozive ndimbobikira mabhirida nesuwo andozive gochi mamanja pakaipa amaglasi amaimanja apa paplastwa next week ningiyapera next week ningiyapera baba utoplasta unobata scaffold unobata injiri unobata basa unoma kudotoshanda ivurese antoisi isabhabha rangu sabhabha rangu amanyeperwe. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. This is my farmhouse, this is my suburb, guys. Musara mawindow arimedhishira kudhara takabvisa mawindow apa atotengwa. Masgeters atakabvisa pekutanga tisha kutoona wodka pamamanja tishi takatoisa wodka pamamanje wodka pamamanje baba. Magetsi panoda kugadzirwa tamirira zese kuti igadzira kuzi pakatofamba manje asi bage takarima baba farming takarima bage iyo takarima baba apa ndopatichesa garaja apa izvozvo takarima baba takarima iyo tanyeperwa aurwa basa uruma aurwa basa takarima ona chibage chese mumu